Sekutanga kwataita tatanga tichitungamirwa nekereke yedu, kereke yakanaka. Saka pari zvino tichadzoserawo zvakare tichadzoserawo nguva kuna mufundisi vagotipawo minamato nemashoko ekupedzisira. Tinokutendai Mwari Baba, Mwanakomana naMweya Mutsvene nebasa rakanaka ramatanga tichipedza Baba tinodzoka kwamuri. Ishe wamasimba wose kuti Baba wangu na Ishe wangu taakubva pano chifamba inesu vari kuenda kumatimana ose pasi vachengetwe mumugwagwa Baba. Saona njodzi dzigotukwa nekuparadzwa. Mukokomborera nekuropafadza nyika yedu. Tadana rugare, chengetai vana, chengetai hama, maita yenyu Baba, kubva zvino zimara kumagumo upenyu. Amen. Sekona kwa muri kuita muri yeZimbabwe ndofunga manzwa ndichitaura kuti ndiri kukumbirawo vechechi auye titauro navo. Ndivo vechechi vakuenda mushure mekunge tanzwa kuti vaondonga basa family yanga ichinzi yadhivaidwa nevanhu vechechi zvekuti vanga vafunga kunoviga mufi vari vega pasina veukama. Naizvozvo manzwa ndichiedza kutaura navo varamba vese kuti vange vachitaura neni. Ndo zvinoitika madzichechi mazhinji tiri kuita dambudziko rimwe chete iroro. Zvisinei, regai titaure neveukama tinzwe zvavanofunga pamusoro pezviitiko zvakatora nzvimbo munguva yese yapfuura. Sandione kunonoka ndanga nchiuya, sandione kunonoka ndanga nchiuya, kunonoka ndanga nchiuya, sandione kunonoka ndanga nchiuya, sandione kunonoka ndanga nchiuya, sandione kunonoka ndanga nchiuya. Ini ndinotaura ndichiti kubva ndakaberekwa, kubva ndichinamata, kubva kune machechi, kune dzana magaya, kune machechi akawanda, asi ndamboona chechi yandaona nhasi pazuva ranhasi. Chechi yanzi inonzi St. Moses Church. Inotakura vanhu vasiri vehama dzayo ichinoviga. Amene kuti Mwari vari kunamata ndiye anovaudza here kuti kana zvituna zvapa zviri zvenyu tungamirai mugonoviga hama dzevanhu vasingazivi. Ndatanga kutozvionawo pachechi. Chechi yakaba chitunha chedu chasahwira wangu. Ndobva chanzi kuwedza. Ndobva charara ikoko. Ndobva chadzoka. Saka kuda kuti vanoviga chitunha chakaramba kuvigwa. Charamba kuvigwa chitunha ndobva chadzoserwa kumochari. Saka zuva ranhasi randiri kutaura sahwira saizvozvi ndine mufaro mukuru. Nekuti sahwira wangu akadzoka kumusha kuti azovigwa nehama dzake. Vedu shona iriko. Usanamate urasa hama dzako. Mukanzwa vaparidza vanokutaura kuti kana wauya ibva waramba hama dzako, usaramba hama dzako nekuti chinenge chiri kuhama dzako, mweya wako ndio unenge uri kuhama dzako. Nyama yako inogona kutorwa nemafundisi ese achinoviga, but mweya unenge uri kubva kuhama dzako. Saka musi waifanira kuvigwa this woman Kunok nezuro. Marimwe zuro acho ndakabva ndarota inini kuseni kuma5 ndichidza hama dzake ndikati ini ndisasahwira, I don't know why kuti sei mufa uya kwandiri. Ndakarota auya mumba akabata pesi. Ndobva atainda dzoka ndatiza. Andingavigwe pasina hama dzangu, pasina hanzvadzi dzangu, pasina ana amai vangu. Saka ndati achitodai mapendekete, saka ndatiza. Ndakamuka kuti ndichivaudza, ndavaudza pane mumwe munin'ina wakanonzi Nyasha. Akabva ataura akati zvechokwadi panguva ndakashundira so ndikamona live ari mumba akamira pamba ina Nyasha. Saka vedu masangano machechi ese kunonamatwa machechi kwakasiyana siyana. Musabe zvitunha zvevanhu. Itai zvokunamata muchiparidzirana rudo. Kana munhu afa, itai vabereki vemunhu atore nguva yavo nemunhu wavo. Imi munofanira kupuhwa mukana kuti nauya nguva yechechi moshandisa mukana wamunenge mapuhwa nehama dzemunhu. Musapambe vanhu machechi. Ndapota machechi akasiyana siyana, ndapota sahwira apedza. Murume womukadzi uyu akabiwa akavigwa nevechechi
vana vacho izvi vatobvunza kuti tinoona sei pakavigwa baba vedu, tinoda kunoona pakavigwa baba, tiisewo maruva zvinoita vamwe tivakire guva rababa vedu. Havasi kutomboziva zvivari kuchema misodzi, murume waiye afivigwa nasu akatobiwa akanovigwa. Ini ndinonzi Rejoice Chuma, ndiri hazvanzi aLibert Chuma. Libert Chuma ari ane mudzimai uyu aradzikwa nhasi pano. Libert Chuma akafa 2011 akatiziwa naye tiri kunzvimbo yeHwedza kuPurazi nemudzimai wake nevanhu vechechi. Vakaenda vakanochengeta zvanzi yangu kwatisingazivi zvakakonzeresa kuva rufu rwamai vangu nokuti havana kuzowana nguva yekurarama yekunyanya kurarama. Vakazongostroka ndobva vafa nokusaziva pakachengetwa mwana wavo. Zvapedza kudaro muroora wedu tarisingafambidzani nenyaya yekuti waifunga hake zvokuti ndingatora fuma uye vechechi ndo vaenda pamberi vachitonga. Saka nanhasi ini chinondinetsa nechekuti ndoda kuzivawo kwakavigwa zvanzi yangu nekuti nhasi ndaonawo pavigwa mudzimai wake. Ndingozivawo kuti ndipo apa chete ndo zvandiri kumbirawo kuti emi vanonzwawo mundibatsire kuti ndingaenda sei kuti ndizive pakavigwa zvanzi yangu. Ndingafara zvisingaiti. Ndinoitwa Petronella, ndiri mukoma waMidhi, amai vedu mukoma nemunin'ina. Isabatikana zvikuru, takadedzerwa urwere musi wechipiri kunzwa kuti munin'ina wangu ari kuchipatara, ari kurwara. Kwanga kwatove kumanheru, takazoenda mangwana kuParinya visiting ya1. Tikasvika kusina kumira zvakanaka, anga asingataure, anga asingapfakanyuke, pasina kana movement, achitofidwa nechubhu. Paine vanhu vekuchechi nevana. Asi zvinhu zvaitika imomo zvichitinetsa nekuti vana vaingotorwa nevanhu vechechi vachinongoita tumasecret meeting isati tinokwanisa kuwana mukana wekutaura nevana. Saka takazongonzwawo kunzi munhu ane nguva yakareba achitorwara nieli eye achitoita kurasika njere. Saka zvakatinetsa tikadzokera kumba tikatozova visiting yemangwana chaiva chitatu. Chaiva chachina. But tatorara kuma 2 AM foni yakasvika ichiti munhu wenyashaika. Saka vana mai vakatorana sezvo vanga vamirira kuzoenda visiting vakarara kumba kwanjodzi yaMidhi. Vakaenda kumba kwacho kuBorodheo kuma 3 AM vachiti vanobatirana nevana sezvo vanzi wachinyaya yenhamo. Asi vasvika ikoko mabatiro avakaitwa vakatora chinguva vari panze pegedhi vasina kuvhurirwa. Vakazovhurirwa asi kuvhurwa kwacho vakaitwa vakangopinda mukati kwakuina maid anonzi ndiye sawira waMidhi ndiaigara nevana vachirwara. Vakapinda mumba vakada kuti vacheme. Mwana waMidhi musikana ane 20 years ndiye aitovanyararidza achiti aivana mama musacheme, isati cheme ini ndozoita sei, be strong for me what. Saka vakabva vangozwa kuti Midhi akati ina ndiri kuchemerwa pano, ndichazongoenda kumusha kuHwedza ozodzoka ovigwa kuno kumbudzi uko ndo kwaanozovigwa. Saka zvamira zvakadaro vana mai vakatodzoka zvavo vakatosiya vana variko. Saka vadzoka kudaro takazongoti tomboungana kwanjodzi yake kuGlenview. Saka taungana kudaro vanhu vechechi ndo vanga vari in control of everything. Isa hapana zvatati tichiziva. Uyezve vanhu vechechi vakataura kuti ivo vanoita inonzi private burial. Vangatongoda kuti pave nehanzvadzi yaEki 1 or 2 nevana vake chete. Amai, baba, vamwe vese, even vamwe machurch members, hapadiwe vanhu vakawanda. Panongoti hanzvadzi yaEki, vana vake, mufundisi nemadzimai makuru maviri echechi. Izvozvo ndo zvakaitika futi pakafa murume waMidhi 2011. Nanhasi isusu hatizivi pakavigwa pamunini wedu, hatizivi mbatya dzabamunini wedu kwadziri. Tiri kunzwa kuti chechi yadivhaidha vana, yadivhaidha hawo. Pane vana matwins first born vana 23 years. Patakatoenda tichida kutoti tichienda kunoona vana nezvenyaya yenhamo, taingonzwa kuti vana ava havapo. Mumwe akaenda kuNigeria, mumwe ari kurwara nepfungwa. Tionei kamwana wacho paari zvinongotsikwa zvongonzi haapo. Aenda kuRehab adini, hatinambobvira tamuona, tambobvira tavaona kusvikira chitunha achaenda kuHwedza. Even patikaenda kuPala hatina kutombovaona vanga vasipo, anga kutovigwa vana ivo vasipo. Aingonzi ari kurwara nepfungwa.
Saka tanzwa zvakare kuti chitunha chakaendeswa kumusha. Mungaite ruzivo kuti zvakanofamba sei? Chitunha chakaenda kuPala. Tasvika kuPala tikatosvika vechechi vaita zvese. Kofini yatovamo muchapeo. Maruva zvese nemachira zvatoitwa. Iwe tichisvika paPala, vanhu veukama hapana akambomhoreswa kana nevechechi. Kana kutiudza kuti program yakamira sei. Kana kutotiudza kuti mota dzatichapinda kuti tienda kumusha tanga tisingaronge pamwe chete navo. Saka tikapinda muchechi, mufundisi ndo vaitungamira zvese. Maridzo yavakaita imomo yanga isiri maridzo yepafuneral. Yanga iri maridzo yekushotesa isusu vekwaChinyana. Vachitotaura kutoti sakachengetwa namiti. Vanhu vekwaChinyana maruza. Isi tinochena. Tine mari dzedu, tine maIphone. Taiitirwa zvese namiti. Tanga tiri vana vamiti. Akatotiitira zvakati vanhu vekwaChinyana maruza. Kuti muchati miti nhasi is too late. Tikabatikana zvikuru. Tichibuda muchapeo. Vakabva vapinda vanhu vechechi mumota yefuneral. Vachipinda imomo muchikombi. Vana vakapinzwa mumamene coffin. Mufundisi takada kuedza kuti taure naye, hanzvadzi dzangu dzitaurewo naye. Vakuti kuna amai pinda ika tiende kumusha, hanzvadzi dzangu dzikati makuda kuchitaura nesu zvinezvi kuti tiende kumusha. Inga urongwa hwese mabata vanhu mukaita mega. Kana pamuchapeo macho hamuna kana kuti pamukana wekuita sei wokuti titaure. Kana kuti amai taurai kana kuti baba kana hanzvadzi kana ana hapana. Saka isusu hedu sezvo mati muchaita secret burial. Tinoenderei kuhwedza. Chinangwa chedu ndechei. Patakamboenda kuhwedza pakafa mukwasha wedu. Makatigarisa kumasowe mukati atisvike kune nhamo. Tikapuwa kakicheni keround katikagariswa imomo. Zvaiitika zvese panhama hapana zvataiziva. Panhama yemukwasha wedu iyoyo tikatonzwa yabamu inodivawo murume wamidzi. Tikatonzwa kuti panapa zviri kuitika pano hazvitaurwi. Ukandozvitaura unofa. Ane nhumbu wese akangotaura zviri kuitika inonobva. Saka ndo zvatakaregerera kuenda kumusha nekuti even kunyange dai takaenda taizongobva tichienda kumba kwedu vanga vati hamuende kupi kunoviga munhu. Tanzwa kuti vakamboya kuzoviga vakazotadza kuviga. Chatachida kuziva ipapo ndechekuti 1 chakavatadzisa kuviga, 2 paavigwa nhasi ndo paaida kuvigwa here musi wacho iwoyo. Iri nyaya yekuvigwa isusu takanga tasarudza kuti anovigwa kuzororo tikatoita zvese zvikandonyorwa. But takazoshamisika zvakunzi zvachinjwa munhu akuvigwa kumbudzi. Iwo sekutaura kwavo vakazotiudza musi iwoyo kuti ndokwa tikaviga murume wake kumbudzi. Saka vakaenda kumusha. Isusu hatina kuzowana information kubva vachisumuka paPala. Isu takazongoronga kuti hatingaparari hama yedu isati yavigwa. Ndoba tangoramba takaungana kwatatiri. Tichingomirira kuti time yavakataura kuti achavigwa tozongopararawo zvedu. But takatozoshamisika musi wacho waifanira kuvigwa. Zvakutakutoona baba vamidzi vachisvikawo nevana vachiti munhu haana kuzovigwa, munhu adzoserwa kuPala. Mufundisi wati zvandiremera hama dzemunhu hadzina kuuya kumbudzi. Hatizive kuti kwavakaenda naye kumusha vachizoenda naye kumbudzi chii chakanyanyoitika kuti vazodzosera munhu kuPala. Ndambonzwa mumwe anga achitaura kuti hanzi muromo wangu wakazvimba, handina kunzwisisa nhau iyoyo. Okay, patikaita body viewing yekutanga kuPala. Muromo wake wanga wakangoita kakureba so wakavharwa kunge wakaiswa glue. Anga face yacho yanga iri munhu yantange munhu akashama muromo ngechii. But patazomuona nhasi pabody viewing yataita nhasi kuPala, everything was okay. Then pane imwe nyaya yakaitika patai tichienda bosi pane munhu asati avigwa takaenda kumba kwamidzi kwacho kuBorodhero tichida kunoona vana bosi takati isusu hativige mwana wedu tisina kuona vana vake, hatizivi kuti vana vake vari kupi, matwins mafirst born. Saka takasvika kuri kuma10 dzeusiku ndine hanzvadzi dzangu nevaning'ina vangu. Tikanoka pagedhi vana vakabuda vakatiti ko muri kudei nguva dzino tisi hatidi zvemasurprises mavingei. Vatati tangoya kuzokuonai kuti muri kuita sei, muri sei, because apa kune funeral muri mega namaid. Kwatakaungana vamwe hamusi kuuya. Plus tauya kuzoona mwana wamaita haasi kunzwa zvakanaka, haasi stable mumusoro.
ndewatiri kuda kuona risati amuona kubva zvakafa mai vake zvanzi musikana yakazotipinza mugedhi haana kutipinza mumba takabva tagara panze pachisitubhu kuchitonhora kuma10 ikoko tikataura naye tikati ko mwana ari kupi ndeyo taizoona sisi vako vahombe zvanzi ndandakarara anditomboziva kuti ari kupi okay abuda aenda kufamasi tikati kufamasi this time aenda kunoitei zvanzi ainotenga matablets akapera saka ndo aenda kunotenga tikati munhu asiri kunzwa zvakanaka munomuregera achibuda ega nguva dzinodzi muchiita hasi stable zvakanzi aiwa aenda nadrive pane driver neyazomutora aenda naye tikati okay kana aenda nadriver its okay mwana wacho mukomana mwana wamidhi mukomana ari form 5 abva abuda akabva atora foni abva abuda kunze kwegedhi akaita ndinofunga 15 minutes ari kunze kwegedhi ari pafoni abva azodzoka zvanda andichitaura nadriver ati handisiri ndine mwana handisiri ndamutora ndobva tati kune musikana mudiki chitipo foni namba yake mwana aine wawati aenda kufamasi musikana akapinda mumba akaita almost 30 minutes ari mumba kwakuzodzoka nefoni zvakanzi iyi nhamba ishi yake taurai naye ndobva tatora foni vatadhaila nhamba dziye munin'ina wangu bva ataura nemunhu uya uyu ndobva anzi inini ndaenda kurehab ndiri kurehab ndanzi handisi stable apa voisi raitaura ndere mukadzi mukuru harisiri mwana wedu ndobva tangonyarara zvino ndobva tazosecha nhamba iye mbva taiona ichibuda zita reekokechi zita remwe mukadzi wekuchechi tinotomuziva ndobva tamusecha kufacebook mbva tatomuona picture mukadzi uyu saka hatizivi kuti sei vaivanza vana ava vasingade kuti vana vauye pafuneral yamai vavo. Pamusoro mhuri yose yeZimbabwe ini ndinoitwa Seimo Chuma ndiri munin'ina waLibert Chuma anova ndiye ana mudzimai watativiga panapa. Ini kusvika pano patasvika pano hatizivi kuti mukoma wedu akavigwepi. Zvinhu zvakaitika 2011 ndofunga sehama takaenda panhamo semaindiro anongoita vamwe vanhu vese but tasvika ipapo takasvika ndobva tanzi urongwa hwese huchava mangwana asi chisvika zvichinzi urongwa huchava mangwana panhama apo takangozova kutoti chitunha chatobuda isu takagara mune imwe imba yatakanga taiswa svika chitunha chatoenda time yatakazama kuti zotera chitunha kwachanga chaenda takaona chitunha kuchinzi chi hatozi kuti vaenda kupi saka kusvika izvozvi patasvika pano hatozi kuti mukoma wedu wakavigwepi zvakafamba sei wakafa here hata wakagara mupenyu here zvakambofamba sei hatozviziva asi isu panhamo pake takaenda tikatoona bhokisi riri mumba asi kwawakazoendeswa hatitoziva saka nhasizve tauya pano panhamo ndiamai guru vangu vanova ndo mudzimai wacho vakanga varipo zvinhu zvese izvozvo zvichiita sei zvichiitika toonazve kuti urongwa ihwo hwakaitwa futi pane mukoma wangu ndo urongwazve zvakare hunova hwarongwa futi nechechi iyoyo pakuviga kwavanga vachida kuita futi chi mai guru saka hatisi kunzwisisa kuti zviri kufamba sei kuti urongwa hwechechi ndeyo hwechechi yekunamata Mwari here kana kuti chechi yakamira sei hatitozvinzwisisi kuti munhu unovigwa pasina hama dzake saka tari chikumbirawo kuti kana pano anokwanisa kutibatsira kuti chechi igone kutaridza pakavigwa idi mukoma wedu kuti mukoma wedu takamuviga apa at least zvingatibatsirawo sehama nokuti zvinhu zvekutotitambudza zvakasvika pakutouraya mai vaita stress nokuti havana kukwanisa kuenda kunoona mwana wavo vakati mwana wangu wandakazvara totadza kuona kuti mwana wangu wakavigwa papi kusvika pakutozostroka ndobva vatofa saka zvinhu zvinotirwadza nangwana nhasi saka tachikumbira vanokwanisa kana pano vanokwanisa kutibatsira vatibatsire kuti varume ava vatiradze pavakavigawo chi hama yedu. Ndofunga chimwezve chatingade kuti munge muchiona pari zvino mhuri yeZimbabwe ndiwo mavigirwo aita muchakabvu nechechi iyoyi mukatarisa pavigwa ipapa ndofunga muri kuona chikwangwari chake zvichirawo ndokune musoro kaikokoko waiswa kwakasiyana nemamwe makuva ese ndofunga mukatarisa ari ukwayo misoro yaiswa rimwe divi asi ivava chete ndovaisa musoro kudivi irori ndisingazivi kuti munhu anenge asisina rudzi here zvakamira sei izvozvo aiwoka tinozvisiya kwavari mapostori aita izvozvi. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye
Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.